kusangana kwatiri kuita zvekare pano pahadzirare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi tarovera mustreet ndakataiwa pari kupisa mhuri yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video. Sekuzokwa munozvita mhuri yeZimbabwe. Manews updates epanapa ndinoona ndikamabatanidza nenge ndichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update inyaya yaMama V. Mama V vaita sei? Mama V vari kunetsana naHollytail sekuzwa kwatiri kuzviita. Saka Mama V wabuda wachipindura wachiti, iwo kana uchirwadziwa nemaskits angu kana usikadi kupfeka maskets, bloka account yangu. Doti muone video racho, unapedza kuona video utazva unofika comment section. Ende ndiani ari wrong, Mama V naHollytail? Ndanimbone this video. Unaidzira kuti mwana wangu iwo ukaona kuti mwana wako zviri kunetsa, ino yaisi Mama V School of Institution. It's a business page, it's a hustle page. Iname hustler, you understand? I hustle for a living. Hustle yangu iwo ukaona kuti haisi kukuitira, zvangu fanire kuti unoenda kukampani yesimende kuti kampani yenyu simende yenyu inozopinda paurodzi vana wangu. Enda haisi kuinstitution iyi, handisi institution, handisi chikoro. Kana yanga iri chikoro maiti chikoro chingachivharwe. It's not Mama V School of Technology, Mama V School of Schooling people. I'm not here to school people. I'm here to hustle and make money. You see these people who are calling me. It's money. I'm here to hustle. Iwo ukaona kuti arega ndiende mwana wangu ada kuenda kuchikoro, endesa mwana wako kuma college ari koko. Iye mwana wako ari kuitei kana zvisingaiti disable unfollower. Vana venyu totovadzisa kuhasela kuti mu life you go to any extent. Saka iwo urifungwa kuti iwo nhasi ndikamuka nchizi ndasiya kuacta maskits aya kusi kufande kupi. Zviri nani ndife ndiri pamari, zviri nani ndinofirapo pana Zuckerberg, ndinofirapo. Iwo ukaona zvakunetsa kana wafila kuti zviri kukunetsa uya unditakure necrane unondisiya kune nyika yaunofila kuti ndo inoita for me. Pamakaona ndichiparedha kuti ndauya panapa kuparedha kuti azi inozichi, pandakauya ndichiparedha kuti ndiri kuda kupusha agenda yezvakati nezvakati, ndepapi? Kusvika maona munhu ari pamusoro pangu, kana musati mabata munhu ari pamusoro pangu, nyararai. Ende vamwe vacho vanonga ongori vanhu, unoziva vanhu vari mudenial zvakaoma. Denial is the river in Egypt. Ukada uzotozvitarisa pamwe dzitori ngochani dzitori mucloset futi. Iwe ukanditarisa unofila sei? Ukanditarisa ukaona ndiri ngochani newe uri ngochani? Kana ukanditarisa uri kufila sei paunondiona? Iwe ukafila kuti ndiri ngochani, magnets attract magnets, you are also a ngochani. Ungori mudenial. Side ramuinaro iroro, gara neside iroro. Indogara neside randinaro. Raisi riripo. Side randinaro iroro, indogara neside randinaro. Iwo garawo neside rawinaro. Kana dress richikwanisa kundikeshera, richikwanisa kundisira income ye 40,000. I earn 40,000 now because ndane increment. For the whole of last month ndandiri ku 30,000. Now I earn 40,000. Ndotaurwa nemunhu anonga aita data rekukumbira kuti azi wachisiya dress. Iyi ndinofanaro one. Kana muguwa ndiise hangu ndiinaro. As long as it's paying the bills. Kune mbavha dziri kutofamba nepfutuko dzichidaro so takarasima neni. Ari kubaukwa, ari kutobaukwa. Munhu unoita zvaanoda nebhodhi yake. Umwe naumwe wakapiwa umwe naumwe nebhodhi yake naMwari. Iwo oita zvaunoda nebhodhi. Iwo chako kwako kunyanya kuita Jehovah stereki. Anonga aine shunge kuda kuendesa mwana ngavaendese vana kuma institution. Musai muchindistressa please. Yowe our kids. Kids dzenyu endai muno kids ako. Next update inyaya yaSenzeni. Senzeni aita seko? Senzeni ari panguva yakaoma. Warada kubatsira Senzeni ndichaisa nhamba. Kana uchida kumubata Senzeni, kana unoda kubatsira Senzeni, ndichaisa list renhamba pekuti unokwanisa kumubata napo. Ari panguva yakaoma. Imba yake yese yakatsva, property yese yakatsva. So ari kukumbira help kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndibatsirewo ndatambura. So ndokumbira kuti tazondofika comment section after wapedza kuona video raSenzeni. Ndatione video. Makadini mhuri yeZimbabwe nevamwe vese vari kunze kwenyika vari kundinzwa. Ndasangana nedambudziko. Dambudziko iro randikone kupfunda. Nezuro manheru ndakangofonerwawo neshamwari yangu ikati yakunoku ndikati ngandibudewo ndimborowa nemhepo. Vasiya vana vangu
ari form 1 nari grade 3 mumba. Saka pamana ava tinogara tingobatisa zvedu mositokoyo, ndofungawo vakaona mosquito yanyanya bva vabatisa mositokoyo bva vatongobudiwa vachiperekedza chakari yavo. Saka ini ndakazongonzwa ndakungofonerwa around kuma past 7 ndakangofonerwa zvikazimba ikuvhira. Ndakatongozvitora lately ndichingofunga kuti amen bva ndatongomhanya ndatongosvika vanhu vamhanya nemabhaketsi, imba yatsva yese, hamuna kana chekubata, ndangosara nehembe dzandakapfeka dzine kubva pamubhedha, wadropu yacho, sofa zvese, mauniforms evana ekuchikoro hapana kana bhutsu, sokuti vana vanoenda vapfeka masechos nemabhuku avo, zvese hapana chiripo. Saka ndanchikumbirawo rubatsiro kuti kune vaya vese vari kundinzwa vanoda kubatsira, vangondibatsirawo, dzingave hembe nevane mabhotiki kana kuti vanoita zemafurnitures, vandibatsirawo nemibhedha. Kana vane mari ozva mubatsirawo nemari, ndione pekutangira, nekuti handina pekutangira, magombezi chaiwo handina yekufuka. Chero pandakamira panapa mungada kutarisa dhoo rakatotsva, imba yacho yese atori matsito, apo imba yekuroja, magetsi zvese, mapaipi magetsi, vanokwanisa ndibatsirawo nemapendiwo, vanopenda dzimba kana madhozi acho, ndingoripeya imba yevanhu. Ndachikumbirawo munongondibatawo panhamba dzangu dzinoti 0786 702 136, 0786 702 136, kana dzimwe dzinoti 078 7272 401, kana kuti 078 7272 401. Kune vanenge vasina kunzwisisa, vachida kunyatsonzwisisa, kuda kuuya pasipoti voona imba yacho kutsva kwacho, nekuti vamwe vanogona kusandinzwisisa, munokwanisa kuuya makasununguka, munongondibata panhamba dzandakupai idzodzo. Etai. Next update inyaya yaJulius Malema. Chiko chikumboitika musi wa31 tikuziva kuti pane zvida kuitika, but nyaya idzi handifariri kuzibata-bata kana kudziwedzeredza kana kuzitapudza. Ndinoona nenyaya sezvairi. Ndichakuisira vhidhiyo raJulius Malema achitaura kuti maZimbabwenzi, endai kunyika kwenyu munoita zvakati nezvakati. Ina zvoda kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza, da kuti uone wega vhidhiyo. Wapedza kuona vhidhiyo kutaura zvaunofunga mucomment section. Ini sahatirari ndaenda. Much love. And women of Sudan, we must no longer allow a situation where blacks kill other black people because they want riches of that country. Africans must unite everywhere and do not find it easy to kill one another during these difficult times. Comrades, we have seen the killings in Mozambique, and they should know, the people of Frelimo in Mozambique, that if there is instability in Mozambique, it's going to affect South Africa. That's why we will not allow that there is instability in Mozambique. We want peace in Mozambique. We want free and fair elections in Mozambique. We want free and fair elections in Zimbabwe. We call on Zimbabweans to stop being cowards and confront Mnangagwa's government and go and reclaim their own country. They cannot continue to stay in South Africa as if they are enjoying life here. You will never enjoy life in somebody else's country. You can only enjoy life if you go home and remove ZANU-PF from power and arrest those who are stealing the gold of Zimbabwe. Comrades, here at home, the youth of South Africa have no reason, none